Ndiri murume ane makore 41. Ndaive hangu ndigere kuno kunze kwenyika kunove kuMozambique. Saka upenyu hwaiva hwakaoma zvekuti dzimwe nguri ndairara nenzara. Apa kumusha ndaiva nemhuri. Ndakazotanga kuita bhizimusi rekutengesa hove. Zvaisafamba hazvo asi zvaiva nani. Nguva yakafamba. Nerimwe zuva taifamba hedu nabhururu wangu tichitengesa hove. Pasina nguva pakapfuura mota ndobva yanumirira nechepamberi ndokutidana. Murume uya zvikanzi motengesei mumabhaketi? Ndikati hove, vhurai tuone. Akabva adzida ndokutenga paya. Apa murume uyu aiva muzimba, ndichamuti Samson. Atora hove dzese dzataive tasara nadzo ndokubva ati ndipei nhamba kana ndoda dzimwe ndokuudzai. Taenda kumba pasina mazuva akafona. Tabva taenda kwaaigara. Tasvika paya takavhunduka kuona rinozimba mazimota. Akabva ati pindai mumba. Tikati hai tiri kumhanya sevanhu vaitengesa. Akati don't worry, sokuti tiri varume. Takapinda mumba muya. Wainzwa kuti paive pakarema. Takakurukura hedu svika tasvika panhau yemari kuti akaiwana sei. Akatitsanangurira Samson uya. Samson akati kana muchida ndokuitisai mari. Pakutaura kwake zvaiita sekuti it was easy. Hapana asingadi mari. Takabva tati tinoda. Akati mashinga? Tikati hongu. Akati endai kumba mozodzoka mafunga chaizvo. Takaenda kumba tichifunga. Takati mari taida. Mangwana takadzokera kuseni. Kwakusvika takamuudza kuti tadzamisa pfungwa. Akati akati huyai muone. Takaenda paive nemuti. Muti uyu aiti haudonhe mashizha asi kana tajoina zvaida aizotiratidza kuti unoshandei. Chakashamisa ndechekuti muti uyu wachema kuyeredza misodzi ende waiva nekasaundi kemhere kuchema zvokuti kana usina kuteerera zvakanakisa waisanzwa. Tabva ipapo taive tatove mafriends nembinga iyi. Kubva kuma4 p.m. takapinda murodhi takananga kwaaiti takunoita madhiri emari. Takasvika pataiona dziva nechekure mbichana. Dziva raive munyasi megomo. Zvisinei takanzi nyararai. Taiva 3. Akabvunza makasimba here? Tikati ndosaka tiri pano. Takatema tutanda tutatu. Akati turumei.